Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Zvakangooma hazvo veduwe, usavimba nemunhu muning'ina. Hanzi munhu anokurasisa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ini nefriend yangu takaromba apo patainge tichiri ne31 years. Nebest friend yangu takadzidza tose kubva tichiri kuprimary, kusekondary school takatopfurirana kuti tinge tichizoenda kunodzidza kuGlenora. Tingadai takaenda tikanodzidza kunonzi kuLord Malvern, asi tikabva tati handei tinodzidza kuGlenora. Mukoma She tainge tiri mabest friends, taita zvimadhiri zvedu zvekutsvaka mari tiri pamwe chete. Nefriend yangu takazotanga kushandira umwe mudhara uyo ainge ari makanika. Ndokubva tachizotanga kudzidzira chibasa chehumakanika. Takafoira ma-O level exams edu atainge tanyora because tainge tava kuita zvevasikana plus tainge tava kungotsvaka mari. Takazotoita serious nekudzidzira mechanics. Ndokubva tachizovhura chigaraji chedu tiri vaviri. Takatanga kushanda mukoma, tikatanga kubata mari. Ndokubva tachizoroora mukoma nemuning'ina. Ini ndakaroora muning'ina, iye akazoroora mukoma. Upenyu hwainge huchitofamba huchitoenda kumberi, asi munongoziva kuti dzimwe nguva mukurarama umo unokwanisa kuroora mukadzi anenge aine chipo kana kuti umwe anoita sekunge anenge aine chituko paari. Ndo zvandakazoona pana madhamu vangu. Madhamu ndakaona kuti kana vakabata mari iyoyo havana kana chavaikwanisa kumboita nayo mari yacho iyoyo. Iyewo kusaidi kwake aiti kana akabata kana $100 chaiyo akaipa madhamu vake mukoma, waizoti ukazotomukwereta mari anotokudza kuti $100 imwe yaiya yatakamboshandira zuva riya ina madhamu ndakaipa madhamu. Ushaya kuziva kuti vamwe vanenge vachimbozvifambisa sei. Zvadaro ndakabva ndachizotanga kufamba. Ndakatanga ndichifamba ndiri ndega. Ndopandakabva ndachizonzi neimwe n'anga, murume kana wada kuti bhizinesi rako ringe richienda kumberi hunge watoromba. Nekuti pacho panzvimbo apo patainge tiine garaji hanzi paiva nevamwe vaiitawo izvozvo zvataita zvokugadzira motikari but vainge vakaromba. Ndo zvandakaudzwa nasekuru vacho kuti munongovaona henyu vachingogadzira motikari nemi, asi vane zvinhu zvinotovabatsira kuti vange vachiwana macustomers nekukasika. Saka ndakazosarudza kuti ndinge ndichiromba. Pandakaromba the first time hazvina kuita. Vakabva vanditi nekuda kwekuti friend yako munhu anonamata, saka mishonga yandakupa neminamato yake zviri kupota zvichirwa, saka munofanira kuti munge muchiita chinhu chimwe chete mubhizinesi. Ndakazotaura nefriend yangu ndikamuudza kuti zvinhu zvedu zvainge zvisiri kunyatsokufamba negwara rakanaka, saka ndainge ndiine n'anga iyo yandainge ndakasangana nayo. N'anga iyi yainge ichiti iyo inokwanisa kutibatsira. Akabva ati it is okay. Ndokubva tachizoenda tose kun'anga because ipapo mukoma taikwanisa kuita kana 1 customer chaiyo pamwedzi. Zvinhu zvakatooma. Vakadzi vedu vainge vava kutombopota vachitoziya nenzara, saka takazoenda kun'anga tiri tose. Ipapo ndainge ndisati ndazoita reverse deal nen'anga. Tasvika mudare takabva tachizonzi tainge tichazoita mari. Kana taita mari taifanira kuti tinge tichizotenga motikari dzedu. Kana tatenga motikari umwe neumwe obva achizotenga huku yatinozoisa kuinjini. Huku iyoyo mukoma unodhiraivha iriko kuinjini ikoko wakaisungirira yobva yachizofa. Ndo kwainge kuri kuzadzikisa kwemhiko dzacho idzodzo. Vakativimbisa sekuru kuti kwainge kusiri kuromba kwaizodeura ropa but nekufamba kwenguva sezvo tainge tichiwirirana mushure mekunge imwe hanzvadzi yangu ashayika. Ndo pandakabva ndachizodzokera kwavari vakandiudza kuti zvinhu zvacho zvainge zvakapanduka. Ndakabva ndachizotanga kutaura navo sekuru ndikavabvunza kuti zvino tainge tichazongorarama tiri vanhu vekuti tinenge tichingouraya hama here. Vakanditi hongu, asi kana taikwanisa kuita reverse deal, ini ndoramba ndichingoita mari asi ndichiitiswa mari
neurombwa, asi urombwa hwangu ihwohwo ndinenge ndahuisa mumaoko ebest friend yangu, iye ogamuchirawo urombwa hwacho asingatozvizivi kuti anenge agamuchira urombwa hwacho. Ndakanzi ndinge ndichimutengera sutu, ndokubva ndamutengera sutu. Sutu iyi ndakatoitengerwa nomumwe muzukuru wangu ari kumhiri kwemakungwa, ndikabva ndachizomupa pabirthday rake. Ndinongoda kungoreururawo kuti ndozvandakaita izvi mukoma. Mwari dai vandiregerera ndichitaura nemi, dzinza rake riri kupera, hama dzake dziri kufa mukoma Nashi. Iko zvinozvi zvatova wese, kumashure uko zvainge zviri nani, iko zvino zvikuru kufiwa pagore. Zvino akandiudza kuti ane dzimwe nguva dzekuti anoti kana achidhiraivha anonzwa kuti kwekwe huku ichitochema iri kuinjini. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi paanenge achidhiraivha anotonzwa kuinjini, hanzi kunenge kuine huku iyo inenge ichichema. Zvakangooma. Let us try to talk about this in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret iyo yandiinayo. Taiti zvimwe kuda kungwara mukoma, but takazoparadza zvipfuwo zvemuvakidzani wedu. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndiine 13 years. Inini nekanzvadzi kangu mushure mekunge tarohwa nekuda kwekuti tainge tiine musikanzwa, takaenda pamba pevavakidzani vedu tikabva tachizoba chikafu chainge chiri mukicheni tikazobatwa. So tabatwa takarohwa zvisingaiti. Zvekare mother vepa next door vakabva vachizoripota kuna momzi vakatirova mukoma zvekurevesa. Nekufamba kwenguva mukoma Nashi ndakangobatwa nezimweya rekuda kuita revenge. Takazopa mombe dzavo nembudzi mvura iyo yatainge takaisa mishonga yemakonzo. Ndo zvatakaita inini nekanzvadzi kangu. Mombe idzodzo dzakazofa kuita murakatira, ende hazvina kana kutombozivikanwa kuti ndisu tainge takazvikonzeresa. Apa muvhillage medu mainge makabva tsikamutanda uyu ainge akatodaidzwa namambo achinzi anga achiuya kuzobata varoi. Saka ava vavakidzani vedu vainge vakashinhirwa. Mukadzi wacho wepa next ainge akanzi akagadzirwa navamwene vake kuti asambofa akabudirira muhupenyu. Saka kusvika pari nhasi mumhuri macho mutori nerimwe zigrudge, but izvi zvakakonzereswa neni nekanzvadzi kangu. Ndisu takaisira mombe dzavo poison mumvura. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndinoda kureurura kuti pakafa cousin sister yangu akandifonera tiri parufu. I really do not know how to explain this. Mukoma Nashi paakandifonera pekutanga ndakangodavira foni yangu ndikati hello, akanditi buda panze. Saka akataura neni nerimwe voice risiri iro, akangonditi buda panze. Handina kumbochekawo kuti ainge achindifonera ainge ambori ani. My cousin sister aiva munhu ainge akanaka, uye zvekare kubva achitori kugirls high aidanana nevana vevanhu vane mari, akadanana nevana vemaministers akasiyana siyana. Kunyange kufa kwake mukoma hakuna kana kutombonzwisisika, but inzwai izvo zvaakazondiudza mushure mekunge ndabuda panze. Andifonera paya akangonditi handina kufira muaccident ini, asi mutumbi wangu wakazongoiswa hawo mumotikari, asi motikari yainge
yatobondereswa nechekare. Foni ndokubva yatokata. Ndakati ndichitarisa foni yangu ndikatoona kutoti nhamba dzainge dzakatoti Mercy not a real name Mukoma. Ndakati ndichida kuudza mama vangu ndakanzwa shaya dzangu dzichiomarara sezviya zvaunonzwa kana uchida kurutsa. Mama ndakazotovaudza mushure mekunge tabva kurufu. Ndakamboita nguva ndichimuona aiuya kwandiri akabata zidombo. Ndomubvunza kuti ko zidombo iroro Mercy uri kuenda naro kupi? Apa ndinenge ndichimurota kuhope kwangu. Obva anditi ndanzi ndinge ndichienda kunorigadzika pamusoro peguva rangu. Obva atanga kuchema. Ndomuti ko uri kuchemei nhai Mercy? Obva ati kwandiri kana ndikakuudza mafiro acho andakaita ndinobva ndakupengesa. Ndabva nedombo iri kure kwazvo. Ndaneta asi vari kunditi hauneti, haungamboneti kusvika wanoisa dombo racho pamusoro peguva rako. Zvinoreva izvo kuti vakamushandisa akazvitsipika. Saka iye akangonditi kana ukaudza vamwe vehukama ndinouya ndikakupengesa. Amai vangu ndakavaudza tikatombodzifambira nyaya dzacho tikanzi uyo anenge aramwira nhamo yeumwe sadza nhamo iyoyo inobva yachizoita yake. Ndozvatakaudzwa nevamwe madzibaba. Ameno kuti mukomanashe munozvionawo sei? Ndotsvaka umwe here wehukama wandinoudza kana kuti kwete? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Anzi akafira muaccident ainge achidanana neumwe mwana wevamwe minister, but iye akandifonera akanditi handina kufira muaccident. Vakazongotora mutumbi wangu vakanouyisa mumotikari, asi motikari iyoyo yainge yatoita accident nechekare. Apa hanzi imotikari yaainge akatengerwa naamai vemukomana uyo waainge achifambidzana naye. Zvinotyisa zvimwe zvacho zvavakandiudza vanzvadzi vedu ava. Vakandiudza nyaya dzinotyisa dzisingatauriki pamhepo pamusoro paamai vacho ivavo vainge vari mukadzi waminister. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndaisaziva kuti makuhwa awo andainge ndichiita vanhu vainge vachazotourayana. Ndaiva ndiine umwe mukadzi uyo wandaiwirirana naye panguva apo patainge tichimbogara pane pamwe pamba painge pakaita midhadhadha. Saka mukuzonotaura tainge tichipota tichiudzana masecrets. Ndakazongonzwa godo achindiudza kuti murume wake rainge riri bhuru chairo pambedha apa wangu aita kutambudzika kupedza 1 round zvaitoti netsei. Dzimwe nguva ngaikwanisa kungorara zvayo zvobva zvatovharana zvemusi iwoyo. Mumwe musi aimboita senani, aita sekunge munhu ainge akasungwa, uye zvekare ex-wife yacho yaitoganza achitoti akangogara zvake but akangogarira kudya sadza nekuti wangu murume ndakatosota nechekare. Saka zvinhu zvokuti zvaingogara zvichingondirwadza. Saka paya pakuzonotaura ndakatanga kuona sekunge iye ainge achindivhairira. Ndakatomboedza kuti ndige ndichisejusa murume wake. Ndaiti paya kana asipo ndikaona kuti pamba panenge pasina vanhu vakawanda, kana murume wake ari paoff, ndaipfeka tumamini ndobva ndatanga kufamba ndichingokotama ndichiti zvimwe kuda achazondisvitsa shoko, but haana kundisvitsa shoko. Mukoma akazotorara neni mushure mekunge ndamuudza zvose zvimwe zvandainge ndichiudzwa nefrendi yangu, zvimwe zvechokwadi nezvimwe zvainge zvisiri zvechokwadi. Iniwo handina kutoziva kuti ainge achazosvika pakuponda mukadzi uyu. Mukoma akamubaya nebanga. Tikazongonzwa iye ava kuridza mhere achiti ndauraya kani, ndauraya mukadzi wangu, ndichitaura nemi kudai atori kuchikurubhi uko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we, but neizvo zvakaitwa navanzvadzi vedu ivowo pache zvavo havatori nawo mhosva here, because ndo vakaita zvakakonzeresa kuti uyu nyakuponda ange achizoponda. Hamene kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Shamwari dzikaidzi amahwani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo mushure mekunge ndafind out kuti madam vainge vachindichita neumwe uyo wavainge vachishanda naye murume iyeye, apa ainge atori munhu wekuziva, achitozviita friend yangu, aitopota achitouya pamba pangu tichitoona bhora. Izvo kwainge kuri kutotaimira mudzimai wangu. Ndakangoti aiwa zvinowanikwa, ndokubva ndadzikamisa hana yangu ndakamirira mukana. Ndakazomitisa mukadzi wake. Mamessages aya awo andainge ndakabata mufoni yemudzimai wangu ndakangomachengeta mamessages iwawo. Zvino ndakazoti ndawana mukana ndokubva ndachizotanga kutaura nemukadzi wemurume iyeye. Akatombojamuka chiti kopa WhatsApp pangu muri kutsvakei this and that. Ndikabva ndati dzikamai mother, nyaya iri panapa inotoda kutoti tinge tichitonzwisisana. So takabva tachizotanga kutaura paya. Akabva achizonditi alright, ndiratidzei mamessages acho. Ndikati kuti ndige ndichikurakidzai mamessages paWhatsApp zvinonetsa nekuti munokwanisa kuzohakira apa. Inini ndikuda kuti ndinge ndichinyatsokuvabata vanhu ava. Handisi kuda kuti munge muchizobvunza murume wenyu ndisati ndanyatsokuvabata red handed. So akazoti achibva kubasa akachizodarika nekumba kwangu, ndikamuratidza mamessages ose awo andainge ndakaita mascreenshot. Akatoona kuti zvechokwadi murume wake ainge achidanana nemudzimai wangu. Takazotanga kutaura paWhatsApp achindiudza kuti ainge achinzwa pain. Ndikamuti usanzwa pain. Akati ndingatadza sei kunzwa pain nekuda kwekuti murume wangu ari kundihurira. Ndopandakabva ndachizomuudza kuti isuwo sezvo tainge tiri vanhu vainge vari pakati pekunzwa pain, taitofanira kutoti tinge tichitofambidzana kuri kubvisana pain nemastress. Saka iye akazonolinka WhatsApp yemurume wake. Tainge tava kutoziva mamovements avo ose apawo nekusaidhi tichita sekunge painge pasitomborina kana chatainge tichitomboziva. Saka vaiti kana vakabuda paya, isusu taibva tachizosara zvedu totovharirana, because tinenge tichitoziva kuti vari kuenda kwakati, tosara zvedu tovharirana tiri vaviri tichitonakidzwa. Saka takazosvikawo pakunakidzana zvekuti tainge tava kusashandisirana dziviriro, ndokubva achizobatira pamuviri. Ndainge ndichida kuti anga achibvisa nhumbu iyoyo, but akati kwete, ainge asingadi kuibvisa nhumbu yacho iyoyo, ndokubva achizoichengeta. Kutaura kudai, murume uyo akambondidyira mudzimai wangu anotochengeta mwana wangu, ende hakusi kunzi nemudzimai wake tinoonana nguva dzose, each and every time tinongoonanawo apo nepapo. Mwana ndinotochengeta mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.